Disso acho. Nem no garra com a praia de Gromont, que vai suco. Tu te deu aí garraca? Ehe. Da cafone, quando a Securu nem se mande uma around the past 11. O que dizem Securu, manhã cumba, Ndarwara, Soguti, o nome não tem da busca em Drempenho. Digatima Arwara, Securu, Chichaneta, Sugatim Securu, Ndarwara, que na escola está chicacuno. Ndo bandata ora na bolsa, mundo ba. O quanto são de pagar mais de $5 com as chimanhas. Tô vendo para me dizerem Maria ainda tinha $5. Tô vendo a Airtix, tô vendo ainda. Nisso que a pamba passa seguro, da cafona, da seguro pamba a mopo. Os ganhos mira o torre nem o andina. Tô vendo a torre nem o desmaio o angoi na escola. Pamba e macada isso. Mo que a pamba não tem mais ninguém de mo bem ali. Mandou o nei papo. Tô vendo a pamba nisso que a pamba e papo. Da cafona passa na vano. Tô vendo a fona da seguro pamba a na vano. Zikanzi pasa doro kuna rawakachari seyoro. Ndoku banda pasa doro, ndoku banda pinda, nikati mungu zikati zimu mkaji. Nishishika mkaji, ndaka wana zishua waviri, waka namirana. Ndaka bunda, nikati kusikuru, shaka famba se. Nyo zipu kwa yinzeho? Nde zipi kwa yinzeho, mzayaka. Ndripa mawani. Nikati gogoka bakuno kumare mwezuru kuenda kumusha. Imi ndoku bamasara, bamasangana nizunu zakadai. Majifambi sasei. Zikanza mzaya ndarwazio. Nikataka todi hiko. Zikanza andizi hiyo. Wote nda kupi kupolisi. Ndo banda bunza. Polisi ili kupi. Ndo banda famba, ndo banda famba, ndo bandi derida, ndo banda enda. Nchangu ti famba, ndo funga abodi. Kuma 100 mita, ndo banda tusanga nwane mapulisa wango chito famba, wango chito enda, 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 wango chito na ndimzina ndo garu ndo garu brumli ndito nezwe ndato winga kuno ndato sangana nemi zvato di zvato naka zvikanzi chii ndikati ndina sekuru wangu wandifonera ndiri kubasa kwanda namirana nemukadzi wemunhu ndobva watondiseka mapurisa zvikanzi wono penga ndikati zvechokwadi handi tichingoenda paya ndobva ratopa paine mudzimai wa norume vatatu ndikati ngatipinde ndobva ndavhura dhoro ndobva tapinda ndobva watora mafotos ayo wakatora kata zvikanzi alright chimira tichitume mupurisa wana mhanye kustation anotora chibepa iyo chisara wakamira panapa. Zvikanzi musaita kuti maneighbors azive nyaya iyi because tinobatirwa matemo pano tikatemwa. Saka ngatingozviita ichi privately. Nguva ndokubva dzafamba kusvika around kuma 66 ndobva ndacho. Ava vakasvika ikoko dzanzira kumangwe nzuri. Aenda kusvika ikoko kuma around past 2. Dzemasikati. Ehe. Saka kuda kuti bonde raraitwa mangwana nezwa iro. Rara ikoko kubva koko wakanamirana na 8 okuro kuma past 8. Ehe, dzemakusena. Ndobva wazama kuda kumbokatanana nakatana ndobva wazonoti hapana. Ndobva wachindifonera ndobva ndachienda ikoko. Now moto enda ka haya kuende iko yakatadza kukwana vanhu vavira because zvangu zvazvo zvasingaita kuti atakuru nemoto waida pick up kakara moto ka round vangu vasingakwani ndobva kwa nema police kwa moto yako haikwani ndobva ndatsvaga pick up ndobva ndaona yanga isina canopy zvikanzi nema police ano ngatitsvage ine canopy ndobva ndatsvaga ine canopy apa ndobva tatotakura vanhu vedu vaya tofunga around past 6 kwakwatosviba ndobva ratora gumbeza ndobva tafukidza vanhu ndobva ndapiwa mupurisa wana ndakaenda naye. Ndobva tafonera vamwe chiremba zvikanzi mwana wamai ndine urombo we are on strike handifungi kuti munogona kubatsirika zvekukurumidza but togona kukudzai kune private hospital kwamunogona kudi kunanga nevanhu ivavo ehe ndobva taendeko ndobva tasvika ndobva taudzwa zita radokta takanzi tiende kunonoona ndobva tasvika zvikanzi adokta varipo ngomirai some few minutes ndobva wafonerwa ndokubva wauya dokta vaya vachiuya ndobva wasvika bva wangoti zvakamira sei ndobva ndangova tsanangurwa semaonere ndaandaita wenyu ndizvozvo. Zvikanzano ainedzi ngatiendesei kupi kuprivate room ndobva totorwa bvaniswa kuprivate room ndobva totorwa mafotos zvikanzi taa kuti hapanapa taaku kubayai mainjection yekuzama kuwikena chi bhodhi yenyu otherwise unogona kuda kuita sei pamwe anogona kuregeaubayiwa mainjection paya paya but hazvina kushanda ndobva kwanzano motongogara makadaro ini tichizama kumirira chi muridzi wemukadzi ndobva tamukadzi angafonerwa here ipapo ndo pita kazopiwa namba namai vavo ndobva tazama kuvafonera tikapiwa namba dzange dzekusouth africa dzikaramba dzekuzambia dzikaramba dzekudrc dzikaramba dzekumozambique dzikaramba dzekumalawi dzikaramba. Anoita basa rei murume iyi? Ndidriver werori. Ehe. Anodriver imwe kambani nemarori remuno muHarare. Hapana kana namba dzake dzakaita. Ndobvatazikanzi hapana kana namba 1 iri kuita changoramba tichiita sei tichiedza ini ndopa ndakabva ndaonekana navo ndikati ndindokuona ichi mangwana ndakubuda kuenda kumba zvikanzi oraiti muzukuru zvikanzi wongozivisa vamwe kuti ndozvandasangana nazvo ndichisvika kumba ndobva ndaudzawo hama weduwe ndozvaitika kunoku zvikanzi oraiht unenge chizongoti update ndobva ndatoenda kumba paya mangwana acho ndikasvika kuchipatira ndobva ndanovaona futi ngoma ndiyo
And ndoda kutenda kuna chiremba vozoikwanisa kusacrifice kuatengera breakfast ne lunch ne supper vaigona kudya vega kana try to pack ifa avaitongodya kwakadaro ndobva wa saka vakazonga wakalu waradzipa zvekuti warari side by side zvekuti wakwanise kurara kana rimwe nhiyo yakurwadza upidimuka wachirara nerimwe side ndobva kwazina doctor inyaya ichanetsa panapa zvinogona kukonzeresa makuwa munhu akanonoka kuita sei kusvika bhozi munhu aenda kunze kwenyika yunevhan anogona kuita 2-3 months ariko ndobva kwakugara manheru ndabuda ndaenda kumba azoti wamusi wefriday mazuva rodoka ndopandakati nditoripo pachipatara ipapo ndopakabva patakabva tasiyiwa nemurume uyu ane mukadzi kumaaround past 6 mukadzi ndiye akatanga kushaya zvikazina doctor mwana wamai neurombo mudzimai aita sei atisiya nanhasi mamusati mangobata murume wacho nhamba dzake dzasina kuita ndopaakazobatana nadoctor kumaaround past 12 here zvikazina ndirudi ndiri munzira kuya ndimirire ndosvika kumanje manje iye time yakazosvika mudzimai anga achangoshaya zvikanzi ano ndine urombo ndopakati ano enda kuta sei ndakuenda ndichakufonerai zvikanzina dokta kikasika toita sei zvikanzi ano izvizvi ndiri pabasa ndichakufonerai ndasvika kupi kusouth africa kuti mugozoita sei mugozobvisa vanhu avo ndizvozvo indope ndakabva ndaonekana navo ndobva ndabudabva ndaendawo kupikuma vakatosiya sekuru vari vapenyu asi vakanamirana nemunhu akafa vatori vapenyu ndichitotaura navo akati hamuzaya izvizvi ndapinda bhizi saka sekuru vairidzisairwadza here vairidza mhiri wakabatwa kungozama kungovadhonzera kunze kuda kuzama kuda kuvadhonza sekuru vairidza mhiri wese nemudzimai right saka mudzimai akazonga azvimba mumbabvu muno mune muchipfuwa ndisemaplus nasekuru futi wanga wazvimba futi zvokuti even mabhora enhengo yawo aya anga azvimba zvokuti unosaona kuti munhu akurwadziwa ndizvozvo ndobva ndazoti ndichingosvika kumba ndichangoti rarei ndobva ndanzwa foni yadoctor ndikati doctor wandifonera this time 11 anotomboidera ndobva ndazoti rega ndichingodera kwabva ndadeera nadoctor kanzi atine urombo sekuru wako waita sei vashaya sekuru washaya oraiht chiremba ndouyaiko kumangwana ndamukira kuchipatara ipapa ikanzina chiremba toda kuti undisainiro mapepers aya takutoseparira chi vanhu ava because vakwanisa kugara vakadi vakadaiaa ndobva ndasaina mapepers angu aya chiremba kwakutoseparita vanhu vacho kanzi no I want only 2 hours kuti ndipedze zvinezvi ndobva useparita vanhu vavo ndokubva vaita zvikanzi ndadii ndapedza but pane chinhu wani nhengo yababa yasara muna amai yaramba kubuda ndizvozvo yaramba kubuda saka zvoitwa sei zvikanzi handizivi ndikati well endesai munhu kumochari kwabva utoendesa munhu wakumochari paya ndokubva wazofonerwa nemuridzi wemukadzi uyu the following day but imi mamusati matodzika kumusha rei inini ndandatowa kumusha saka pamakangonzi munhu akuendeswa kumochari makabva matogadzira mapepa ekudzika nemunhu kumusha wakandibatsira kugadzisa mapepa zvikanzi because macharges epanapa it's almost $45 a day hamuzoikwanisa kangoita 3-4 days inonetsa kuibhadhara ndobva watondiratidza kuti unofambisa mapepazi soimakadzika kumusha nemunhu asina nhengo takadzika kumusha nemunhu asina nhengo masvika kumusha vanhu vakati zvakanonetsa kumusha zvikanzi mazuva nemunhu asina nhengo yake sei yasara kupi tikati yakasara pamudzimai wakanga akanamirana naye ndopandakazofunirwa nadokta zvikanza ndazobatwa nemuridzi wemukadzi hanzi chibvisai nhengo iya ndasvika kusouth africa kwendakagadzisa zvinhu zvangu saka during the week mudzimai pendakambomubvunza ndichitiko amai zvakafamba sei imi mamusingazivi ozoti makaita sei makaiswa central locking zvikanzi pane pandiri kurangarira pandakavhariswa banga ndakati ndichirongedza hembe musecho rababa vachida kutobuda ndakabayiwa nebanga paroko ndobva ndati dhidhi ndabayiwa nechi nebanga dhidhi ndobva kuti ndatokanganwa ndivhariro chi banga iroro saka ndopanda kuchitorangarira kuti iri banga iri ndoradii ndorakakonzeresa ndizvozvo saka masvika kumusha makavigai sekuru zvakanaka sekuru takaviga zvakanaka asi chakazoitika ndechekuti time yatakapedza kuchera guva tichidzoka kumba kunonotora mutumbi patakadzoka kunonoviga munhu takasvika mugomba muine nyoka yakanga iri mushato hombe yanga iri around kuma 8.5 to 9 meters ndizvozvo urefu hwayo zvikanzi ndaiurayiwe shato ndokubva yaurayiwa ndokubva iswa mumoto yakanetsa kuti ibvire shato yomoto waidzima nemafuta
but yakasvika pakuzotsva zvayo. Saka nhengwa ino tozobvira yakauya. Ah, takati pisai kuna dokuta, hapana zvita tichigona kuzoita naye. Takangoti dokuta pisai. Kubva kumusha kuya kuno kuzoitora futi ndokuzodzokera futi kumusha. Saka takangoti kuna chitemba pisai zvikanzi hano it's okay. Sindi mati ichite se tipisi memory dzimataura. Saka mukadzi uyu akavigwa here? Mukadzi asati avigwa.